usabe chinhu chemunhu, usatore chausina kushandira neziya rako. Kune vari kugadzira vanhu vakaita seivavo. Alright. Hey, ende vari kukuvara. Saka advice yamunoda kupa mukomana uyu ndeyekuti chii? Ukapa benji roba. Ya chiba noba. Anza atanga haana nguva atanga kupenga kamunhu. Kuri kampe advice yekuti kudiya kuti akumaya mushini. Advice yarikampe ndeyekuti kudiya kumaya mushini. Apa mukomana ari kutema nematombo achivhiringa vanhu paboka panapa. Saka mukomana yarunza akagadzirwa nen'anga yekushe wekunze uko. N'anga iyo yaita mukurumbira nekugadzira vanhu vachitopenga zvokutopenga chaizvo. Iri kupengesa vanhu. Kutopengesa vanhu zvekupengesa chaizvo. Right. Muri Zimbabwe yatirara handifambire nyaya dzemanyepo, handifambire n'anga dzisina musoro, handifambire maprofita enhema vemashiripiti vemabhidhiri vanobira vanhu mari. Munobvizwa ndiri mwana akatendeka, ndinopfeka zvewhite, ndinofambira vanhu vakachena vanobatsira zvechokwadi. Muri Zimbabwe ndine vhidhiyo randava nezvaromo zuva ranhasi. Vhidhiyo ndarifambira pasi kunonetsa cheko kuushe wekunze. Kuna sekuru vari kupisa zvaizvezvi. Hatidi kunyeperai muri yeZimbabwe, kuudzwa unyimwa sembare dzekumusana. Zvandinogona semushamarari wenyu ndinongokuisirai nyaya sezvairi. Kana ndati munhu uyu ndewechokwadi, mufonere nendichireva ndewechokwadi. Garai mafona, fonai, musanonoke, wanzai makozi, nekuti munhu uyu ari pakurova vese vaya vari kubirwa pakumhanya, even vanoda zvekuromba ari kurova futi. Nangu handisati ndakuda kuromba, mari yamuri kundipa iri kundikwanira. Much love. Mira hapa mkoma, mira hapa mkoma. Sasa hivi mkoma siya izvi mkoma ka Makadii? Mkoma mira mkoma. Tungonzwa varunzi mukoma chii chenyu? Chakaitika ndechekuti inini ndinogarawo kwandinogara, asi ndakafonerwa nehanzvadzi yangu iri kuUK. Ikati sisi kumba kuri kunzi kwakabiwa masola. Asi pamba panogara vakomana ivava vari 2 ihanzvadzi dzangu. Ndozaichengeta pamba. Saka zvadaro ndakasvika ndikabvunza vakomana, ndikati vakomana chii chakaitika panapa. Vakomana ndopa vakataisa nachatinoita sei chatinoziva. Ndopa ndakafonera wahanzvadzi ndikati bhuti kunoko vakomana vari kuti havasi kuziva mabirwo akaita chii masola. Ndopa vakati ini ndine n'anga yangu yandakaonawo pamidhiya, ndichaenda kuna sekuru ivavo kana ndokufonera woenda kupi ikoko. Ndopa vakandifonera vakanditi enda, ndopa ndakaenda ndasvika ndakapiwawo zvandakapiwa nasekuru ivavo. Ndopa ndauya bvandasiya pachipamba ndakavaudza ndikati vakomana inini ndaendawo kwananda kuti ndiite sei ndiende sinzi mati masola hamusi kuziva. Ndopa vakati alright. Asi ndazodaro ndazofonerwa nekushu wacho ushu ari kuti mukoma ushu akati tedzokai kuno pane zviri kuitika. Ndopa ndasvikawo hanzvadzi yangu iyo iyi. Saka sekuru wachona wambobuda here makataura nawo? Sekuru kubuda vabuda tataura nawo. Asi sekuru vati makususu kuti tigadzirise zvinhu panofanira kunge pane zvinhu zvakaita sei zvakadiwa. Alright. Makadii mukoma? Zipo makadiwa. Tiripo. Zvinhu zveshuwa ndimakatorere. Inini handigati tisakatora but nguva zvikuitika pana mukoma wangu. Mukoma wakatombouya wakati vane madhira vainawo handiti. Vane madhira vainawo mukoma. Ndibva ndabvunza ndei vakati vane munhu vari kuziva vada masola vachiti vaofwa mari. Ndobva mukoma vati handitotengesa masola ndikaramba. Saka ndaramba kutengesa masola ka. So inini zvoti masola ndakazongoona mumba moto hamusisina kwaitika magetsi akaenda ka. Zvataisimbosiziva kuti kune kuine moto taishandisa kwakusisina. Ndakazobvunza mukoma wakati hawaziva, ndakazongoona mukoma watanga kudai so handitomboziva zvakafamba seini. Alright. Zvakatora nguva yakareba sei kuti uyu munhu atange kupenga kubva zvamataura nasekuru? Hazvina kumbotora kana 1 week. Because ini ndakanga wabvunza ofiti ndakaenda uri musi weSaturday ndikanobvunza vakomana. Ndadanzwa kuti vakandifonera Sunday makuseni vakanditi ndiende kuna sekuru. Saka ndikazvitarisa zvinenge zvaane 4 days. Hazvina nguva zvaane 4 days mukomana atanga kudai so. Alright. Hey, ende vari kukuvara.
Saka sekuru apa vari mumba handiti? Sekuru vari mumba. Alright, tige tikumbire kukurukura navo. Sekuru. Ruregerero. Nikukuisai pamhepo. Makadii sekuru? Tiripo vazukuru makadii. Tiripo. Tauya pamberi penyu sekuru sevazukuru. Tine mhuri iri panze. Ine murwere ari kurwara. Mune zvamungakwanisawo kutiudza here maererano neurwere uhwu? Hongu vazukuru vakauya pano padare rasekuru kambangu. Vakakwanisa kutaura zvakabiwa. Inini chandinokwanisa kugadzira ndakamuti chitora ivhu pakabiwa pacho. Ndikagadzira magadziro andikaita. Ndo dare ramukuona nhasi uno iri. Alright. Saka vari kurapanurwa zvichafamba sei? Iko zvino vazukuru vangu handisi kukwanisa kuvarapanura nokuda kwokuti ndinoda zvinhu zvakabiwa zvikwanise kudzoka muno mudare. Nokuti ndikwanise kuvarapanura. Naiye wacho akapiwa zvinhu izvozvo. Ngauye nezvinhu izvozvo tikwanise kurapanura muzukuru wangu uyu ari kubatikana. Alright, but sekuona kwandiri kuzviita sekuru, muzukuru wedu uyu ari kupenga nenjere. Saka achaziva sei kwaakaisa zvinhu sezvo iye ari kupenga? Ndichaita kuti ndigadzire iko kwazvikaenda zvinhu izvozvo. Muneyo achaita kuti auye azopa muzukuru wangu zvinhu zvaakatengeserwa zvokuba izvozvo. Ndokuti ndikwanise kusunungura muzukuru uyu akachinge vauya muno mudare nokuti ndinonge ndichida kutozoripwa. Alright, sekuru, sorry nekubvunza umwe mubvunzo. Munorombesa here? Inini ndinoita zvose zvaunenge uchida iwewe. Ndo zvandinokwanisa kukuitira. Zvausingadi handiite muzukuru wangu. Alright, ndinotenda sekuru. Maita basa. Guys, kusakana kwatiri kuita zvekare pano paHatira 263 pano pandokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndiri kuti musabe zvinhu zvevanhu. Ndina malaicha akagadzirwa paboka paya nen'anga yatora mukurumbira kusaidirana ushowo kunze ugogo rekugadzira vanhu vachipenga. Ndazoendawo ini ndega paground paboka ndichida kunozama kuti ndinobvunzawo mainterviews kuvanhu zveshuwa vataura kuti n'anga iyi yanetsa nekupengesa vari kuba, yanetsa nekupengesa vari kuhura. Pataurwa zvinhu zvakawanda, vanhu vari kubatwa nerukau, vamwe vanhu vari kutozowanikwa vakafa kana vakauraya vamwe vanhu. Muri yeZimbabwe n'anga iri kupedza masports handidi kunyeperai. Namba dzavo ndo dziripo pascreen, ndo dziri kubuda pascreen dzega. Handisi kukunyeperai, pari kubatwa basa ina ndibuditse vanhu vembavha vanobira vanhu. Murume uyu ndimalaicha akagadzirwa paboka akatanga kupenga zvekuti iniwo ndabva ndamhanya paground kuti ndinonzwa nyaya sezvairi. Mashila. Ndirisechi baba? Amabongo mamudasi. Bo, nyaya yemukomana uyu yatenderera, ari kupenga nenyaya. Yatenderera natimfesa ari kupenga ungu. Hanzi asi maishandidzana, chii chikuiti? Nzvimboziva ringoti hanzi ndedzepolisi waizva. Saka nzvimboziva ndedzepolisi ka ichipo zvandikuona nendakatorarawo zvangu. Chii chikoma, nombora kubvunza. Hanzi munhu uyu anoshanda paboka anetsa, chingave chokwadi? Ndinoziva uya utoshakasa mvura neoira apa. Inyaya iyi, imi munotiwo chipa advice, tanzwa kumashure echinzi akaba kumabhazi uku ndokwaishandira ndimalaicha. Nokuri mbofasva. Nwabirwa ukangobira vanhu iyoyo sevenza usabe. Titopunya chikoro vanhu titosevenza vanhu. Ende ndinoona kuti vaizangu unosiya padini. Alright, saka advice yamunoda kupa mukomana uyu ndeyekuti chii? Ukapa benzi roba. Iya achiba noba. Hanzi atanga haana nguva atanga kupenga kamunhu. Kuti kamupe advice yekuti kudiya kuti akumhanya mushini. Advice yari kamupe ndeyekuti kudiya kumhanya mushini. Imi munomboshandira pabokera? Ini ndiri pagedhi papolisi.
papolisi iye hanzi ndoyo kumabhazi uko papolisi vapa ichiko chotopinda mabhazi ekuzasi kwayaya ndinomonzera zvinhu imomo ndozvipinza imomo alright ndanyase musizwa kuzokudaro alright fesi kwamuri nyowani ndanyase mutarisisa hamuna wanyanya mutarisisa alright maita basa mukoma iripo ndowanodzekera paboka ndatosunzikawo nevamwana ndiwatakuziva kurisava matai alright but akumanisiwa nematombo akutasa vanhu kushanda paboka manje atanga nguva ikoko wana pamaasana muona kumabhazi uko hanzi arura uko tinoda tombokwidza kumabhazi alright hanzi anetsa ndokurengi uku ndeyokurengi aiwa nakuza ndeyomukati memo aiwa ndeyokurengi mabhazi ekurengi alright okurengi andiwaziva ndozivanoinga achipinda mukati memo hanzi ari kumhanyisa vakadzi vese pamusika atara zvinhu zvanga zvatumirwa nemunhu ndofunga kudaro ndokudaro nomavagumazvo ya zviri sei mukoma kusekongo mushe paboka panapa hanzi pane nyaya yanetsa yakamira sei pane mwe mukomana vataishanda naye zvakanaka kushiye kunze but akazotogadzirwa nen'anga. N'anga iri kunzi ndeyekupi? N'anga iyi ngoma ndeyekushiye kunze. Alright. Vanopaboka manje ari kutema vanhu nematombo saka achakwanisa kushanda naye pakuti akuvhiringidza vanhu makastoma vanhu vanogara vachienda kwamasvingo nana bhodha babridge. Anga ari chii panapa mabhazi aishanda ari chii? Aishanda ari windi mukoma pano mabhazi ndo zvanga akuita. Mushi zvakamira sei? Pane mukomana ari kunetsa panapa. Mukomana ari kutema vanhu nematombo chichi achivhiringa vanhu paboka panapa. Saka mukomana arunza akagadzirwa nen'anga yekushe kunze uko. N'anga iyo yaita mukurumira nekugadzira vanhu vachitopenga zvokutopenga chaizvo. Iri kupengesa vanhu? Kutopengesa vanhu zvekupengesa chaizvo. Alright. Saka mukomana uyu akutovhiringa vanhu chichi achitotema mota dzevanhu achivhiringa vanhu vanenge vari pamisika yavo nepabasa ravo chichi. Alright, ungaziva munhu angawani nhamba dzen'anga iyi? Nhamba dzen'anga iyi anodziwana chaichaiga. Mukatongotendera pane vanodziziva pasasa. Alright. Saka panapa unotengesei? Panapa ndotengesa bhutsi. Saka mukomana uyu anouya panapa achitivhiringa zvotorisa muchavi totomhanya tichikwidza uko tichisiya bhutsi. Saka zvinotisa panjodzi yekuti unozotoka bhutsi dzabiwa. Alright. Thanks.